Mhuri yeZimbabwe, new updates. Tanga tichitaura isusu retired general Takawira. Retired general Takawira. Retired general Takawira vapa a strong word right now rufana kusvika kuvanhu vese, rufana kusvika ku ma MPs. And General Takawira, remember, ndeumwe wemacomrades aivapo active muna 2017. He knows what the agreements were. He knows the covenant inenge ichitaugwa nezvaiya nana retired General Winston Sigauke Mapuranga. He knows what Chiwenga nana Mnangagwa agreed upon muna 2017 as the way forward at what is going to be done. So Hansina General Takawira, it's a warning right now, which he's sending to all my MPs. Akapiwa mari to all my MPs, akapiwa minda, akapiwa ma stands natagwire. Hanzi vakomana, they have to retain ma stands iwayayo because pachaitwa an auditing ichaitwa after zvatakataura zvezvo kuti achingosaina Cap 3 into law achafesa ma-legal challenges ane very good chance yekuti achaleader to his impeachment because kusaina Cap 3 into law risina kuinda go through a referendum is like suicide for Mnangagwa right now because kugura mutemo zviri pachena zviri kumberi kwemunhu wese, any sober judge anywhere, any court will see kuti Mnangagwa willingly, went against the constitution of Zimbabwe, which he swore an oath to protect and to uphold and protect the constitution. That's what the president said when he swore the oath that he is going to be the Zimbabwean president. So vakomana kunzi, all of you members of parliament vakapiwa, especially ma stands who benefited from my programs twaipinzirwa nana Tagwire tokupa ma MPs ma stands hanzi worth $40,000. Do you remember that nyaya iyoyo? So vakomana zvirunzi paitwa auditing, vakomana vanokwanisa kutozosungwa pamwe chete naMnangagwa kana kuchinza Mnangagwa anenge awanikwa nemhosva yekugura mutemo weconstitution. So muri Zimbabwe apa muri kufanira kunzwisisa kuti zviri kutaugwa retired General Takawira zvinhu zviri kubva papi. Takanguri tatsanangurira vanhu, but I think this is new explanation yatakupa panapa because papa new updates dzakawandisa muri Zimbabwe right now. Takuudzai isusu kuti it's 7 days to May 18th, and May 18th changes everything. Takuudza kuti ndoko kupera kwaMnangagwa watinoziva sezvatinomuziva ari. What we're going to see after May 18th tinda kumberi, it will be a different Mnangagwa. Whether he will still be president, kana achiri president anenge atova king, more elevated, more powerful, and it's more like Mambo Hezekiah. And then kana asiri president, maybe anenge akatovharigwa padhaza zvakataugwa zviya zviparidzwa na vice president Chiwenga, right? So kana pachitagwa zvokuti pachaoitwa vanhu vachaodhitwa, handiti zvichida kuti situation haina kuzomira zvakanaka, haina kuzopera zvakanaka for Mnangagwa, zvichida kuti army yazopindira. And then toda kumbotaura about that possibility because possibility army intervention in Zimbabwe is not a strange idea. It's not an alien idea. It's something that is based on experience and history. And takazviona zvichiitika muna 2017. Right now it's 9 years after 2017. Hatisati dzatombosvika 10 years. So it's less than a decade ago. But kana pakaitika another military intervention, it gives us a very bad reputation of like we are failing to govern ourselves as black Africans, Zimbabweans. We are failing to govern ourselves because first of all tunoita dictator unorana for 37 years, tomubvisa necoup, and then after that toita another president and he also wants to turn into a dictator, tomubvisa zvenecoup, anenge ari ma1. Hatisi kuda zvakadaro. Kana achibviswa Mnangagwa, let's somehow remove him through my courts, through law itself. But
even in 2017 I think Mugabe was removed by what, by courts, isn't it? Takashandisa mtemo paya vanoiti coup, but haisi coup here. Maybe the military is right when they say it's military intervention rather than a coup, because tetashandisa mtemo. Unoona coup chaicho murezimbabwe kana kuchinzi Chiwenga paya anga akazviita president, then it's more likely a coup. I know zvangu sometimes I say this thing and pane vanhu vakawanda vanoda Ibrahim Traore vekuti ukataura against Ibrahim Traore vanotsamwa, but also rightfully so. The reason why I say rightfully so is because Burkina Faso neZimbabwe inyika tu dzakasiyana dziri mumasituation akasiyana. KuBurkina Faso kutori nehondo, right? About 40%, according to other reports, about 40% yeland yeBurkina Faso is under terrorist control. So kana terrorist organizations achiona 40% yeBurkina Faso, you can understand that Burkina Faso is at war, itori serious. So kuti mutaure zvekuchinja muchiita mavhotsi muchinja president, it doesn't make sense until peace is achieved. But Zimbabwe is not at war. There is peace in Zimbabwe right now. You know, President Mnangagwa, the funny thing is he always, you know, but I don't know what's wrong with that guy. He will talk about peace, Hanzi, one piece, unity, one piece, peace, and then after that, those of us that kumberi kwanzi, yeah, because kana munyika mune peace, unotonga, ugoramba uchitonga, utonga, mvezi urupindwa nepfungwa dziri wrong, kudze kutonga, uchingotonga. Ndo satambotaura tikakudza kuti uzosvika pakuita president, somehow you une bitterness iri serious, but you are able to control it for long periods of time, for years and years. Use that kind of anger to build something so massive, so big, you know, like a political career, like a big business. Otherwise, so techitongwa na vanhu vakatsamwa. I always come back to that. Techitongwa na vanhu vakatsamwa, vanhu vane something to prove, but they are able to control anger yavo. That's why vana president edu nhasi. But murezimbabwe tinoda kutaura nyaya tichidzoka panyaya tiri kutaura panapa yekuti maMPs anzi adzosere zvinhu zvaakapiwa. Handiti vamwe vanhu vachafanira kudzosera zvinhu zvavakapiwa futi ndivanani? Tichatevera here isusu totorera Wycliffe Chivhayo mari dzese idzi, tomutorera dzimba, tomutorera chii? Tichaita mainvestigations akadaro here muZimbabwe kana kuchinzi tapinza, kana kuti Chiwenga or papinda, kana kuti Nelson Chamisa? And do you think Chiwenga is, because pane marumors kama kwa Chiwenga ana kudzidza, ana kudi, but tose une degree rechi ethics or something, ethics, I think it's ethics from South Africa. Yes, so iwo, do you think kuti Chiwenga haana kudzidza zvekutoda zvokuti tiri kumuti ngaapinde pachigaro, but akapinda pachigaro zveshuwa hapana zvaanenge achiita? Or do you think he is an intelligent man? Because tose tomuwa achitaura maspeech ake, what kind of conclusion can you say you draw from what you see Chiwenga doing? Do you think techipinza dom cop pachigaro? Bozi vakubara vangobata pfuti ka, ende pfuti zvongoda kungoti udzidze kubata pfuti wotofura vanhu, asi zvizoti kwanzi zviri too complicated. But tiripo pamuzinda wevanhu muri Zimbabwe. Siya comment mucomment section, tichange tichiverenga every comment. Stay tuned pano pamuzinda wevanhu. Share the video nemamwe thousands emaZimbabweans kuti vanzwewo nhau dzakakosha dzichitepenyugwa panhepenyuro yevanhu. Thank you for watching.